Maswera sei muri yeZimbabwe, tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Kuri sei kumabasa kwamungava muri, regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai meseji yedu yekutanga yakamira sekudai so. Anzi, makadi zvenyu mukoma, please post my story makavika uchitopa changu. Zita ndichazviti Pastor John. Pari zvino ndiri kugara kuno kuCanada. Mukomanashi upenyu hausi kunyatsokufamba zvakanaka. Ndakamirira mapepa asylum seeker pari zvino, asi vanhu vanondiona vanondinzwira tsitsi vachifungidzira kuti ndakangogara ndiri munhu wekutambura, asi chokwadi chiripo ndechekuti mukomanashi kunoku kuri nani, kunyange zvikanzi ndiri mupoteri, chando chekuno chiri nani pane rugare rwandakatiza kumusha ndainge ndichigara kuHarare. Mukomanashi ndainge ndimbori munhu ainge aine church yainge yakakura, even though I was not the founder of that church. Church yedu, it was not a mega church. It is a Pentecostal church with a very good history. But pane zvakazotanga kuitika muchurch, it's not like each and every pastor vemuchurch ndo zvavanoita. Vazhinji havatozvizivi, vanotoshingirira nekutokurudzira kuti vanhu vange vachinamata uye zvekare nekurarama vasiri muzvivi. But pane secret irimo muchurch, especially mabig pastors, vaya vanenge vakapfuma. Vazhinji vakaenda kuNigeria. Ndikangoti nyaya idzi dzakatangwa nemabishop, mamwe akaenda kuNigeria vakanotora mishonga, and kukaclub ikako kari muchurch vanoti mari dzemalove offering hadzingakwanisi kuti dzinge dzichizokuchengetera vana vako. Unofanira kunge uri pastor anenge aine mari kudarika vana vose vemuchurch. Hazviti kuti iwewe unge uchizonzi hauna mari but uchida kuzoparidzira vanhu vanenge vaine mari. What kind of business advice will you give to vana vesangano vanenge vari vapfumi, iwewe usina kana sent, usingazivi chinonzi kurana business? Saka ndo wandingati wainge wava mutemo wemuchechi. Chechi iyi mukomanashi ichechi yakanaka kwazvo, ine doctrine yakanaka uye zvikare ine vanhu vakawanda. Ndakazogumisidzira ndava the right hand man wabishop wedu. Vainge vari munhu ainge akapfuma, and vaiita masecret all white parties. Izvi zvinhu zvinenge zvichiitwa in secret, vana vesangano vasingazvizivi. Kudhara vakuru vaienda kun'anga in secret vachiti kune vana vesangano, musaita zvechivanhu, but ivo vachizoenda kun'anga vachinopira. Iko zvinhu havachaiti izvozvo, hongu variko vanoenda kun'anga, but the majority vanenge vachiri mazviri vava kungoita zvemacult. Nekuti kana uri part of a cult unokwanisa kuita kana gore rose usina kana kumbogara wakaita chivanhu pamba pako, unenge uchingosacrifice chete uri mubedroom mako. Saka mabishops mamwe akati one day ainge ava kuita izvozvo zvekuita ma-old white parties in secret muHarare uye zvekare nekubulawayo nekumasvingo kumacenters kune chechi yedu. Makange muri mugore ra2013, bishop vakati tainge tichifanira kuenda kunoona vamwe papa vekuNigeria. Saka vakati ava vainge vari baba vavo vemumweya, kuti tinge tichitsvakawo simba rekuti chechi yedu inge ichikura. Takasvika muLagos asi hatina kuenda kuchechi. Takaendeswa kune imwe imba iyi yainge iri pedyo negungwa. Saka kwakazoti kwadoka takapinzwa mune imwe room. Pamba patainge tiri ipapo painge patori nema-international visitors. Akati one day, and we were also part of those international visitors. Pamba apa painge paine varungu, paine vanhu vatema avo vainge vaine machurches avo avainge vakatanga vakabva kunyika dzakasiyana-siyana. Tiripo pamba ipapo takazoendeswa mune imwe room. Muroom umu mukoma mainge muine vakadzi vainge vakapfeka madress ainge ari ma-see-through but ainge ari all white. Painge pasina kana malights ainge akabatidzwa kunze kwemacandles ainge akaiswa pasi
bishop vedu vakapfugama pasi, ndainge ndakamira kumashure kwavo. Ipapo ndipo pandakazoona papa vaya the prophet from Nigeria vachibudikira kubva mune imwe room. Vainge vakashama, kutoshama kunze kwekuti vainge vangori nekamucheka ako kainge kakangosungirirwa mberi apa kuitira kuti sikarudzi yavo isazooneka. Kamucheka ikako kainge kari katsvuku. Vakabva vachizotanga kuimba nziyo vachidavirirwa nevanhukadzi vainge varimo, nziyo dzandainge ndisina kana kumbogara ndakanzwa. I think vainge vachitaura nekuimba nechiarabhu. Vainge vachidira mvura yemugungwa mune imwe ndiro yegold. Vakabva vachizoburitsa kakofini aka kainge kari kadiki kakabva kachizogadzikwa pamusoro peimwe altar yainge irimo murumu imomo. Vakati vaburitsa kakofini ikako, ndakaona kuti mainge muine maring ainge arimo mukati, asi maring awa ndeeFreemason, but panguva yacho ndainge ndisati ndazviziva kuti ainge ari evanhu vanenge vakajoina Freemason, vanoitawo zvesatanism. Bishop vangu vakakurura ring yavainge vainayo, vakaitsvoda, vakabva vachizokanda ring, vakapiwa imwe ring kubva mukakofini. Zvekare nemamwe mapastors ainge arimo, vose vakabvisa maring avo avainge vainawo. Maring awa mukomanashe inenge ine either kaemerald kana kuti kadiamond kanenge kari keblack. Saka vakati vapiwa ring yavo vakaitsvoda, vakabva vanzi vange vachizoisa muruoko rwavo, uye zvekare nekuzonyika ruoko rwavo mumvura iyo yainge iri yekugungwa asi yainge yasanganiswa neropa remhuka. Handizivi kuti yainge iri mhuka yakaita sei iyo yainge yabva mukuurawa. Kwainge kusiri kunamata Mwari, asi ndakatoona kutoti kwainge kuri kutopira kumweya yemamarine spirits. Papa vaya vakanditarisa ndokubva vaburitsa imwe ring vachiti ndainge ndichifanira kuti ndige ndichizopiwa ring iyoyo kuitira kuti ndige ndichizova a very wealthy man kana kuti mbinga muZimbabwe, zvekuti ndinenge ndava kuzivikanwa kuti kune vamwe pastor vane mari yakawanda. Ndikanzi kana ukapfeka ring iyi motikari dzako dzichawanda, uye zvekare vanhu vachange vachizouya vachidurura mari muchechi sekunge vari kungodira majecha muchechi. Inini mwoyo wangu wakarwadza mukoma. Havana kana kumbondipa mukana wekufunga, vakabva vati ane doubt. Ndakaramba mukomanashi ndikati ini ndakadanwa naJesu kwete nemvura yekugungwa. Bishop vakanditarisa neziso rainge rakazara nehasha, but vakaramba vakanyarara. Hana yangu yakarova. Kubva pazuva iroro upenyu hwangu hwakashanduka. Takati tichingodzoka kuZimbabwe, ndakaona kuti church yainge ine rimwe side rekuti ndainge ndisati ndakambonyatsokuzviongorora. Tichidzoka kudaro ndakaona kuti kwainge kuine vamwe vanhu vaitongoita nezvema all white parties. Even though zvainge zvichiitwa muchechi, taitomboendawo kuma all white parties awa, but tine zvatainge tisinganyatsokucherechedza, sezvo ndainge ndiri munhu ainge asati azviziva kuti zvinorevei kuti ma all white parties kana mamwe mapati awo atainge tichitoti vanhu vanofanira kuti vange vachizoenda kumapati iwawo just for socializing. Mukomanashi ndakatanga kunotisa a pattern kusimbiswa kwemapati all white, all blue, and taitopiwa matheme kuti tinofanira kuti tinge tichienda kumapati with a theme color, kana iri all black, all blue, all brown. Each and every party inenge iine theme yayo yekuti munenge musingafanire kuti munge muchizopfeka zvinhu zvakasiyana. Saka ndakabva ndachizotanga kunotisa kuti bishop pavaiparidza vaiti kana vachipromota a party inenge ichifanira kuti inge ichizoitwa muchechi, vaikwanisa kungoti the all white party that is going to be done. White zvinoreva kuti it is a color for angels. Hana yangu yaibva yarova kuti ngerozi dziri kutaurwa naBishop dzimbori ngerozi dzakaita sei, because ivo vanotopfugamira manjuzu, vanoita zvemanjuzu. Ndainge ndava kuziva kuti zvese zvainge zvichiitika muchechi kwainge kuri kutevedzera marituals awo andakaona achiitwa kuNigeria, kuti mweya yemumakungwa mamarine spirits
inge ichizofadzwa nemacolors iwawo all white neall blue. Vatendi vaifara vachitamba vachipembera ende vanhu vaikwanisa kana kungotakurwa nemotikari dzechechi voendeswa kana kumavenue kwekuti iwewo uri wega haungambofi wakakwanisa kuenda kunoheva a nice lunch kumavenues iwawo nekuti anenge achidhura. Saka vanhu vaitofara vachiti this church is very good at socializing. Vanhu vainge vachicontributa. Asi mukoma ndakati nerimwe zuva tainge tiri pabig sunday kwainge kutori nemabishops akati one day yakange iri nguva yekuti vanhu vange vachiita macontributions nekuti pasangano patainge tiri vainge vachida kuhosta a braai, but this was being done on a big sunday. Vanhu vakati vachikanda mari papulpit uye zvekare nekukanda mari mumabaskets. Ndakaona mumvuri wainge wakamira padhuze nepulpit wainge uri mumvuri wechidhoma, ende chidhoma ichi chainge chakagara pamafudzi abishop. Pandakati ndichida kumira mukomana kuti nditaure chokwadi chainge chichiitika, ndakangonzwa hana yangu kurova. Ndokubva ndatarisa kuna bishop, ndakaona chiso chavo chakashanduka ende vainge vakandinongedzera. Kubva ipapo ndakati kana pose pandainge ndichida kuparidza ndainge ndichinzi ndinoparidza zvinhu zvisingatendedzwe muchechi, zvisingaenderani nedoctrine. Saka ndainge ndava kunzi ndiri kuita inonzi heresy muchechi uye zvekare ndiri kupromota mweya wenyonga. Ndakazodaidzwa nemamwe mapastors vakati, vamufundisi, vhangeri renyu ramuri kuparidza iri hamufaniri kuti munge muchiramba muchingoriparidza nekuti rinozokanganisa kuti vanhu vange vachizouya kuchechi. Vainge vachida vhangeri rinenge risina kufanana nevhangeri rinoparidzwa nomumwe murume anoita zveYouTube ari very controversial, ndisingadi hangu kutaura mazita. Saka vainge vachiti iwewo uri kuda kufanana naye and uchazogumisidzira wabuda muchechi, because ndainge ndiine vhangeri rekuti I'll say it as it is. Saka ndainzi ivhangeri rekuda kukonzeresa nyonga muchechi, uye zvekare chechi yaifanira kuti inge ichigamuchira vanhu vose, angava ari mahure, bavha, varoyi. Then kana munhu ava kunakidzwa nekuramba achiuya kuchechi, tobva tachizotanga kumupawo vhangeri rekuti kana ari semwana muchechi haungangotangi nekumupa mabhonzo nekuti anozodzipwa, unotanga nekumupa mukaka and you introduce chikafu zvishoma nezvishoma. Ipapo mukomanashi ndakatanga kupokana nazvo. Nemudzimai mumba ndakatanga kunetsana naye because mukadzi wangu akabva achizovhurirwa business nevamwe amai bishop. Ndikati kune mudzimai wangu handidi kuti unge uchiramba uchirana business iroro. Akanditi ndine the spirit of poverty, tainge tichida kubatsirwa kuti tinge tichinyatsokubudirira ende tainge tichigara pamba patainge tichibhadharirwa nechechi uye zvekare nemotikari. Saka akandiona sekunge ndainge ndiine the spirit of poverty. Saka vakabva vachizotorera mudzimai wangu business. Havana kungondidzinga chete muchechi, vakaita kuti ndishaye pekugara, ende havana kundidzinga zviya zvekunzi wava kutodzingwa muchechi. Vakakonzeresa bopoto mumba mangu. Mukomanashi takashayiswa pekugara, vakatora motikari, mukadzi akatorerwa business and ainge achinzi business rako tichazokupa, but pane zvatiri kuda kugadzirisa zvatiri kuratidzwa naMwari pamusoro pemurume wako. Haana kunge aine calling muupenyu hwake kuenda kwaakaita kuBible school, ainge achingoda kuti ange achizowana basa achingoshanda savamufundisi, plus ari kuda kutanga chechi yake. Saka mukadzi wangu ainge ava kuti kana akanditarisa aitoona mhandu yake yainge ichimudzosera kumashure. Takatorerwa everything, mukoma, motikari uye zvekare nemba iyo yatainge takapiwa nechechi. Ndakabuda muchechi ndisina kana sent, ndichitukwa nevanhu vose vainge vachindiudza kuti inini ndiri munhu ane godo, ndinonzwira vana vesangano vakapfuma godo ende ndine mweya wekuti chechi inge ichizoparara kana kudzokera kumashure. Vakanditi ndainge ndiri murevi wenhema uye zvekare ndainge ndiri mbavha. Pakutanga ndakafungidzira kuti upenyu huchaita nani, asi mukoma ndakaramba ndichingosangana nemaspiritual attacks apa mumba. Mushure mekudzingwa basa muchechi, hondo yechokwadi yakatanga. Mukadzi wangu mukomanashi ainge
ava kungogara achifonerwa naamai bishop akazosvika pakuti kwandiri handikwanise kugara nemurombo nekuti bishop vakati iwewe une case mumhuri menyu, there is a case of the spirit of poverty. Kuti ndinge ndichimuudza zvese zvandakaona kunigeria, ndaiti kana ndikada kumuudza nerimwe zuva ainge ari masikati ndabva mukunetsana nemukadzi, ndakarara mwoyo wangu uchirwadza. Ndiri kuhope kudaro ndopandakabva ndachizoona nyoka yakatouya kwandiri, yainge iri cobra, ikati kwandiri kana ukangomuudza mukadzi wako ndinomuruma ende anobva afa same time, tigoona kuti unenge wagona chii, hauchina kana simba rauinaro iwe. Ndikatozviona kuti zvechokwadi simba ndainge ndisisina, because ndainge ndava kusagara ndiri pamavhi, ndainge ndava kungogara ndichingonetsana nemudzimai nguva dzose. Saka mukomana imba yangu yakasvika pakuparara nekuda kwekuti mukadzi akaudzwa kuti ndainge ndiine macases. Within 2 months ndabuda muchechi, marriage yainge yava kurwadza zvekuti ndainge ndava kutorara mune imwe room, mukadzi wangu achirara mune imwe room. Tainge tava kugara kuHighfield. Mukadzi wangu aitopiwa mari obuda oenda onotenga zvokudya nevana vodzoka vakaguta. Ndaidya sadza necabbage rinenge risina kana salt, kushaya mari yekutenga munyu. muZimbabwe zvinoitika, asi hondo haina kuperera ipapo pane zvokudya nekushayiswa motikari uye nekushaya mufaro mumba nepekugara. Usiku hwega hwega ndainzwa vanhu vachifamba pamusoro pemba yangu. Ndaiti kana ndikangovhara maziso ndaiona ring iya yeFreemason yakarembedzwa pamberi pangu, uye zvekare ndaitonzwa vanhu vanenge vachitaura, but vari vanhukadzi vari vekunigeria, vachitaura nechirungu vachiti come back to us. If you come back to us, we will give you everything. If you refuse, we are going to kill you. Vabva vatanga kuseka. Ndakarwara nechimwe chirwere chainge chisinganzwisisiki. Makumbo angu akatanga kuzvimba uye maziso angu mukoma ndaita sekunge ndinobuda ropa, but ropa iri ndini ndega ndainge ndichiriona. Zvaiitika masikati. Zuva raingoti kana rikangovira ndinenge ndatova bho, makumbo anenge atopora. Saka mukadzi nekuda kwekuti ainge achindiona sekunge ndine case, akazongosvika pakundisiya. Ndaifamba ndiri ndega mukoma ndichienda kuchipatara, makumbo akazvimba kudaro. Vana chiremba vainge vachingoti hapana kana chirwere chavari kuona pandiri. Ndainge ndichitozviziva kuti yainge iri spiritual attack yainge ichibva kuna bishop nevamwe vekuchechi vainge vari part of the cult. Vainge vachida kuti ndisazotaura zvose izvo zvakaitika patakaenda kuLagos. Rimwe zuva ndakawana bepa iri mukomanashi rainge rakaita zvekupetewa rikaiswa nemuzasi medoo pamba patainge tichiroja kuHighfields. Zvese izvi zvichiitika ipapo ndainge ndava kugara ndiri ndega. Mukadzi ainge ava kugara kuAvondale, ava kulojerwa imba nechechi. Pandakapinda mumba ndakaritora bepa iroro ndikariverenga, ndikaona kuti painge pakanyorwa mazwi mashomanana ekuti muno muZimbabwe hamuna anogona kukuponesa. Ukada kutaura chokwadi unofira kana mujeri, tinokutsvakira mhosva. Bepa iroro rakangonyangarika, ndakaribata. Ndipo pandakaona kuti upenyu hwangu hwainge hwatova panjodzi. Shamwari yangu imwe chete yainge yasara yakandibatsira kuti ndinge ndichizobuda munyika akanditi, iwe uchitengesa zvishoma zvauinazvo kana uine anything chaunokwanisa kutengesa, tiunganidze mari yekuti tinge tichibhuka maflight tickets ukwanise kuuya kunoko. Hama dzangu ndaifamba netsoka kubva muHighfields kuenda kumakombe ndichifambira nyaya dzepassport, because akanditi kuti iwewe unge uchikwanisa kuuya kunoko zvinonetsa, zvinotoda kutoti unge uchiita sekunge uri kutiza politics kuZimbabwe. Mukomanashi ndo kuzokwanisa kuuya kwandakaita kunoku kuCanada. Ndakakwanisa kuwana mari yeticket yekuya kunoku kuCanada. Pandainge ndava paairport ndichiri kuZimbabwe, ndakaona umwe murume uyu ainge achifamba naBishop. He was like a bodyguard. Ndakamuona ainge akatonditarisa, akamira nechekure. Ameno kuti vainge vanditevera here, but ndakazongomuona kuairport. Ndaingoti ishe ndichengetedzei kusvika ndichizouya kunoku kuCanada. Patakauyawo kunoku zvainge zvichiri nyore, but ndichiri ndakangomirira status yangu. Nanhasi ndichiri muno muCanada, handichisiri mufundisi ane mukurumbira
ndingoriwo munhu anongoitawo zvekucleana mapublic toilets kuti ndirarame. Upenyu hwangu mukomanashe hwakadonha kubva pandainge ndimbori I was part of the middle class ndiri kuZimbabwe ende ndairarama life yakanaka. I was not rich but I was able to provide for my family. We lived a nice life. Tikari ndainge ndakangotengerwawo neimwe mbinga yemuchechi kunana Victoria Falls. Taigara tichienda inini nemukadzi wangu tichingoenda kungonoenjoya zvedu upenyu. There was not even any need yekuti ndinge ndichizobuda munyika. Saka kubva pandainge ndiri ndikadonha kusvika ndichizouya kunoku kuCanada ndinorarama semupoteri. Ndakasiya vana vangu, ndikasiya upenyu hwandainge ndichiziva. Kunoku ndinoda kungotenda Mwari kuti ndakauya kuno ndikagamuchirika, uye zvekare ndikavaudza kuti kuZimbabwe ndinotya kuti ndinozourawa, asi ndichiri ndakangomirira status. Mwoyo wangu unorwadza pandinoona pasocial media vanhu vemuZimbabwe vachiteverera mbinga nemufaro, vachizviudza kuti mbinga ndo dzinokwanisa kuchinja upenyu hwavo. Havazvizivi kuti kune vamwe vanhu vanotoenda kumadziva, vanoshandira madziva ende vanotopiwa masimba nezvinhu zvinogara mumvura, nekuti zvinhu zvinogara mumvura zvakawanda ende zvakasiyana siyana. Ndakarasikirwa nezvose panyika: mukadzi, mari, mbiri yeufundisi, kurarama zvakanaka, asi at least mukoma I did not lose my soul. Ndinoziva kuti vazhinji venyu vanokwanisa kunge vari vanhu vanovenga kunzwa nyaya dzakadai nekuti munoda upfumi hwekukurumidza, asi ndinokuudzai kuti maring our Freemason haana rugare. Ma-all white parties iwawo haasi ekungofara chete, asi munenge muchitopembedza mweya yemamarine spirits ende munenge muchitotorerwa simba renyu. Iye zvino ndinoziva kuti rugare rwechokwadi haruwanikwi kubva kuma-all white parties nekudanana nembinga, asi mukufamba naMwari uchiziva zvaunenge uchida kuzoita muupenyu. Kune vamwe vafundisi vari kuzoteerera nyaya yangu, musabvuma kutengesa mweya yenyu nekuda kwekuti munenge makatengerwa motikari kana kuda mbiri. Zviri nani kutorarama uri munhu anotambura uchishanda nesimba pane kugara mumansion muHarare uine ropa mumaoko ako. Hondo iyoyo kana waitanga, kana ukagara once, unofanira kuti unge uchizova part of a cult. Ziva kuti kana marriage inoparara nerimwe zuva, kana kuri kunzwo unenge uri musituation yekuti uri kupiwa pressure yekuti unge uchizova part of a cult, ziva kuti unenge uri muhondo yechokwadi. Asi chingotarisawo kwandiri, ndakarasikirwa nezvose. Ndinongoti kwauri mudikani, ramba wakamira pachokwadi, usatengesa mweya wako kuna Satani. Yo vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna Eva mufundisi. Hanzi kunyange zvikaoma sei, asi usatengesa mweya wako kuna Satani. Ngatitaurei navo mucomment section mukoma vedu ava. Strange things indeed they do happen in this world. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, please post my story makavigawo chitupa changu. Ndauya pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Confession yangu yakamira sekudai so. Ininiwo ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 35 years kuberekwa. 2025 was our year, but ndauya pano kuzozvi-exposa inini zvatakaita semhuri kune umwe muzukuru wedu, uye zvekare nekungopawo yambiro kune vamwe vanhu kunzoko. Kana ukangoona wava kufarirwa especially apo panenge pava kufanira kuti pange pachiitwa mamwe maprograms anenge aine chivanhu mukati, you need to be very careful. Handisi kuti chivanhu chakaipa, but it is easy mukomanachi kuti unge uchibirwa chipo chako. Tainge tagara tiri vanhu venhamo. Ndichitaura nemi kudai so, brother yangu akabva mukutenga kombi, ari kuda kutoita business rekutakura zvitunha. Takatanga kubata mari muna 2025. Ndainge ndisati ndakambobata 20,000 rands ka1 muupenyu hwangu, and I know that more is going to come in the year of 2026. Asi kwandiri inini ndinenge ndichiti ndimainini nekuti ainge ari mwana wavatete.
Saka mukukura kwake akakura achichengetwa nehama dzababa vake nekuti vatete vainge vari girlfriend. Saka paakazozvarwa pakangoitika maproblems akaitika, then ndokubva vachizotadza kunzwisisana, vakabva vachizoti mwana ainge asiri wavo. Asi nekufamba kwenguva akabva achizotorwa akabva achizoenda akatanga kunogara nehama dzababa vake after vashaika, because zvainge zvitongori pachena hazvo kuti mwana ainge ari wavo. Vainge vakangotya mukadzi wavo wemumba. Saka mukoma akazoti akura tainge tatokanganwa nezvake isu. Ndopaakabva achizotiudza kuti ainge ava kugara muno muSouth Africa kuCape Town. Akatotitsvaka paFacebook tikabva tachizotanga kutaura naye. Aiwa, taigara tichingotaura tose, but zvekuti ainge akaroorwa nemurume akapfuma, we did not know that. Saka dambudziko rainge riripo nderekuti iye ainge asingakwanisi kuzvarira murume wake. Vainge vatova neabout 3 years kubva zvavainge vakachata nomwana. Saka akazotanga kufamba after abuda muPentecostal Church, akatanga kufamba maprofita, akaudzwa kuti amai vako vakatsamwa, tsvaka hama dzaamai vako, pane zvauri kufanira kuti unge uchizogadzira. Saka ndipo apo paakabva achizotanga kuti tsvaka, akatiudza. Takabva tachizoudzwawo nababa kuti ivowo vainge vachida kufamba kwavakazoita. Amai vangu vakazoita chitsotsi chekuti vakazodzokera kun'anga. Tainge tangogara tiri varombo, saka vane nyaya dzavakanzwa kuti muzukuru uyu ane mashavi akanaka ari paari, kana kuroorwa kwaakaitwa akaroorwa nemunhu ainge ambori bosi vake. Saka mashavi iwawo sezvo asingazivi nezvavo, tinofanira kuti tinge tichizomatora. Sekuru vacho vaidawo mashavi iwawo, but amai nekungwarisa vakabva vati no, mashavi awa ngaendeswe pavana vangu. Vakabva vachizowirirana kuti mashavi acho sezvo ainge akawanda ari mashavi epfuma, because mashavi awa ainge ari 5 pamunhu 1, ndo ainge achikonzeresa futi kuti asakasika kubatira pamuviri, because aida kugadzirwa. Saka n'anga ikati inini mondipawo shavi 1. Muzukuru takamuudza kuti aifanira kuti ange achizogadzirisa tombstone raamai vake, akatipa mari. My brother vakatoenda kuCape Town because mari iyi yaifanira kunge iri mari yaanotigamuchidza physically, not kuita zvematransfer. Saka ndokubva vachizoenda vakanotora mari. Vatora mari kudaro, yakaendeswa mari kuZimbabwe nehanzvadzi yangu, mari ikanosiwa kun'anga. Isusu takapinda busy, takashanda kuda kweabout 3 months muzukuru achingoti tombstone riri kugadzirwa. Tainge tichiri kumirira kuti tiunganidze mari. Takaenda tikanosiya deposit $100. Tainge tisina mari, ndokubva tachizotenga tombstone isusu, raaifungidzira kuti ndiye akabvisa mari. Zvakakosha kune vanenge vasingazivi kuti kana ukada kuisa dombo paguva remubereki wako, usabvisa mari yakawanda uri wega. Munofanira kuti munge muchitoita zvejoint venture sehama, mubatsirana, nekuti ukada kuzviita uri wega vanhu vanobva vakugadzira. Saka mari yainge iri kun'anga ikaendeswa kumapako ikanorevererwa. Chainge changosara ndechekungoti tsoka yake inge ichingonosvika padhuze nepane guva raamai vake, then tobva tatomupidigura. Saka tainge tichitoda kutoti ange achifa, but hazvina kuzoitika. Saizvozvo akanopotswa nechirwere chingadai chakamuuraya. Mwana mukomana akakwanisa kuita mwana. Takagara 2024 hapana kana chakaitika. 2025 mari yakangoputika. Brother yangu akangowana basa, anoshandira umwe murungu anoita zvekugadzira maroad. Guess what? Kubva muGarden Boy ainge agara zvake aine license, akanzi ndiwe uchava driver, unenge uchidriver vanhu. Atova manager pabasa, ava kutomanager vashandi, ndobva atowedzerwa salary, ava kutopiwa ma18,000 salary per month. Upenyu hwatochinja. Iniwo kubasa ndava kungofarirwa nevarungu vandinoshandira. Murungu akandiudza kuti ava kuda kuenda kunogara kuAustralia, ndobva andiudza kuti ainge achida kuti ndige ndichizosara ndichizoshandira umwe muBritish uyo wandava kushandira, ndinopiwa 11,200 pamwedzi samaid. Vakabva vati iwewe tikuda kuti unge uchizoshanda pano nemurume wako, tiri 2 mukoma per month, tiri kubata ma22k 23k on a monthly basis. Saka tiri kushandisa zvipo zvemwana wavatete. Ndiyo secret yangu yandiunza pano kune avo vanoda kundijaja. It's fine, you can judge me all that you want, but zvakangofanana nekuti kana uine chikafu chaunenge usiri kudya,
then wonogara kuna first. Mastreet kid nemapains handiti vanongouya nezvigunduru zvinouya kana zvikakubvutira chikafu ichocho. Ungada kushainira vanhu vanenge vane nzara kuti inini ndine chikafu chandiinacho chandisiri kuda kudya. Saka iye sezvo ari mupendecostal asingabhilivhi nzira dzechivanhu, ngaangogara zveakadaro. Handiti mwana waaida akakwanisa kuzomubata, handiti aida mwana. She must continue with her life. Isusuwo tikwanise kubuildawo upenyu hwedu. Kiki handina utsinye mukoma, but life is life. Life haina tsitsi and life is not fair. Yo vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Hanzi haungativhairiri nechikafu chausiri kuda kudya nekuti tinokubvutira. Akomanaka zvakangooma hazvo vedu we, ngatitaurei navo mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world.